yakapokea takafanya vikweli ya ilikuwa ya kutafuta malengo yao. Na wanasema watu wanajua wananya tu ambao kutafuta mwanao. Tunaona mwanangu anasema budi. George Mwanzi. Basi unaona kwenye kulimo. Au ndio budi wanaje kwenye kulimo. Iya, kazi kwenye kulimo. Asema ya muro. Saka wana baba mwana ukipiga wote ayo na kwa vile sisi kwa na kwa wewe. Sana yeye kwa sababu ni kwa urunje ngaje. Wanaje kwa moja. Awara. Wanagodo. Simle. Bora charuto au tala zichi zo mchape. Ngana inchi zingine kwa ngana. Shukrani kwa shida. Shukrani kwa sana nani ya kulima. Ndiso ni sambuti. Wariwe orera pera ile makakumana kwa nanya kulima kutiendeleo kwa kweli kungurora watu tunaona umuntu yishika ashika mdaro ashika kwa maana kwa nini ndio iko kutoa kumaya kuna chakana lakini kidanga naona kudai kusimuwe ndipo ndakamukana na mukana wandakaji ni kwa utaora hizo nataka tishika sinepika pamoja nini pamoja pera saka ndazuya ndalo zonga na uya kwa mahoni ndawe kwa mahoni akasangana shwa kana kana ya kulima ni nganga yanga ilipo samko sanje ni Aisha ndani ni yaene samko sanje wana hizi watu ngati mwana ndio finishi yaimba saka zatero zvakataura mwana zviro zvaona wakashaisha mukati mwemunhu kubudikidza nemwana unonzi unobuda pamwe mwana wangu mafire anga akaita akashata saka zvainongodaro ndogadzirisa pfuma inogadziriswa iya zvitopera tikati apa ngezvopera zvakachizoyo kuzobuda futi zvabuda zviya muzimu wapetuka wapetuka muzimu wotiyazve ndikuda mhamba chimbondiitirai mhamba imumwe wemwana usingazivi kuti mukati mungu mwakanaka ere kuti mwana wakazwa saka zvadaro pamhamba panapa manje pakachizoita makwikwi ava vakwanya kurima kuti isusu mhamba tinonamata ndomazvira ndaipa saka ndiyo nyaya yamisa apa zvirapa kuti zvisafamba nokuti chiri apa chakachiwa nemhamba apa ndicho kwachakora apa ndichekwanyakurima zvinezvi zvikuru zvinetsikadai imipi endainawa nanyakurima kuchipingi tsvagai muntu pamwe kuchipingi atapure zvinhu izvo zvokanyakurima zviende kwanyakurima ndakatombozvitaura kuti ngai kuri kweduku zvakabuda vanozopedzerana nawo ikoko kana zvauya zviende pawana wavo ngazviinde pamwana wani wenyu kana imimi wazoda kuenda imimi torai mwana wenyu muende mobvise zviuye kwavo wapedze nyaya kana wari shuwa kuti muyaendere kwakunyakurima bvisai mweya wakuende kwanyakurima because muzakazviita mweya wakabudira pamunhu asiri wenyu munofanira kuzobhadhara mombe vakatonga vamotobhadhara ziindandii ndakavachaja zvakatonge zvine mari nezvekuti n'anga ndo yakati inoona vazviri pane zvaitika izvi munofanira kuvape zvakati saka iwawo tichodini titokuwa tikadai zvapera imimi kana wadzo wasingabika doroka then hatingaratidzi mana achitambudzika nenyaya kuti waruti hatibiki mombe iwo mudzimu wacho uri kuzvikaii saka chiripo chete chanosara imimi torai mwana endai nawo kuchipinge
enemo bvise mweya uri ipapo uende kwari. Ndaiyaini mutaka ngechekuti chandaikumbirisa ini andingakwanisi kubvise mudzimu wevanhu. Chandaikumbira ngechekuti vona ndo vanofanira kubvise chii mudzimu wavo uende kwavanhu. Ndakona zvinomisa ndekuti kana wakuramba kubika doro wanozosimuka here kuti ndateezvinenge kubvisa mudzimu tiise kumba. Kana wakuya mzunga hauzozikana unogara kwakwana pamwana wako. Vakamboita chitosi nokuti vakambotomutora zvichiuya naye kumba kwangu. Ini ndichifungidzira kuti unowo havo naye. Ipo ndisingazivi kuti vona vanotochirira bhachi rokuti utosiya mwana wangu wotoita inonzi hit and run wototiza vona wotopetuka kwavo mwana wangu atondisiya. Saka ichi chobuda choti kwete inini handisai panapa. Inini endai neni kumba kwangu. Batine ndikuya baba. Ndikuti mimi. Wananya mulimo. Muruti mukuru ndere. Usunga mukuru. Ndimogara basi. Agara ndinotokeza ndotopedza hicho. Ayo mira hicho. Sanya mwana. Muruti zere yecho. Ngekuizwa kuti Amapezi. Baba! Kana zvizvekwanya kurima ngazviti kwani ende wadakanya kurima kana munhu arikubuda muzori zvishwa munhu ndekwani but ayo awachawafuda kubuda ndomatinyaya awatidora asitonamata ndomatinyaya saka awakawa doro risina kubigwa chinhu chachibigwa saka ndikuti awakawa kana wazvipira kuti hawafuda kubika ngawaende nemwana wana baba kuchipingo usvika wotaura wega woreverera kuti ngaiuya wega uya kuchini uya Kwete baba! Kwete baba! because handikatsika because I'm trying to find this why mweya umuvhoramba wakabatira pamusoro why umuvhoramba wakabatira pamusoro unoda yakasvika imi kana munhu chiendai kuti vanokudza pamakagara namukosandera vanosvika pasi kukosandera manosvika pasi So 11 so rauya pano kamira fupana ndakatsanangura murondo pamusoro pekuti zvakanga zvatanga sei zvikanga zvaguma sei hino kana mautenda saka patakatozisiya ndepekuti instruction yatakapfira isusu ndekutanga chete takatora instruction nemweya nakodazeni wachipa ma-guidelines ekuti itai izvi nemakufuza acho ese ezvakanga zvakakanganisika zvacho zvemari 3,200 ndobva yaiswa ichipedza kuiswa ndobva ati inini mari iyi haigoyiwe neumwe munhu asi mukosangira nekuti ndiye akaita kuti zvinhu zviite sezvisunge zvisvike pazvakasvika therefore zvikazikenai mumutore pakada kuti mutore ndobva ati inini uko pandiuyi pasikachi mari pakati mari ndikuda mundepi kana imari ndikuda 800 after that isusu takamboita taitawo dzinopfungwawo sevanhuwo sekuziva kuitesa kuti hakuna munhu anobva angoziita zvandikuda takatoti zvinhu zviteerera mushure mekunge ivo vati ivo hakuna umwe munhu wamunofanira kutora kana muchiremba munhu wamunofanira kutora uyu tobva tazvitora patakamutora tisakamutora mweya wakainstructa ukati iwo zvimwe izvazviboniwe kana vanatezvaro kureva vana baba vemutumbi uyu wasiripo nekuti zvikaitwa wasiripo wasazvivenga kutaurira mastori akawanda nekuti mweya ine apa yakawanda
takuwa research niyo ndopatsanangurwa naavo vakaendawo ne$20 ichokwadi ichocho vakabva vanotorwa vakabva vauyiwa navo ndobva zviro zvatanga kupoiwa 3000 iwo ikavako 200 yacho ikavako ndobva vazozi mumusha mumo makabva mhepo nyeredzi dzakasimuka saka hazvigoni kuti zvimwe zvigoyiwe panotodiwa chimombe dzinotsika panapa zvinobva tapedza kuti tipedze nyaya iyi zvese izvi zvaitwa in the instruction of chiremba Mbodzangwe naivo vari vangani vari tu asi akasvika kunyaya doyo ende zvekutaurwa zvekuti takaramba kubinga doyo aya ndiwo manyepo ari pachena asi tichibva ipapo zviro izvi zvese zvakabva zvaitwa instructed mari yakabva yabhoiwa mhuri nemhuri tese takadaro ava ndobva kuti inini handishuka chimombe inini ndipe iri mari because mombe dzakadzasi 2 dzikupiwa apa ndobva vazi ndipe iri mari kana iri mari ndipe 800 izvi zvese zvakaitwa in the instruction of the two the spiritual nachiremba nokuti ndiye ainzi ndiye akatungamirira chinhu chifambe zvakanaka asi zvadaro zvese izvo zvakaitika ndopakasvika patakati isusu hatisisina mari uye mombe hatisisina zvikanzi hamugoni kuti tipedze nyaya iyi pasina mombe idzo dzinorepresenta chii nyakufa mombe dzikavapo tikazvitsvaga tikadziwana 4 dzikaiswa mudanga tikapiwa instruction yekuti mombe dzirikudiwa kuti dziwakirwe danga 5 days pa 3 days danga randarwa mombe dzakadhaa mudanga nhasi uno mombe idzodzo dziri mudanga radzo handisi kuzoona mombe dzangu dzese namba 4 handisakapedza tabva ipapo chiremba mari yake yakataura kuti ndiite basa iri ndipedze zvimwe izvi ndoda 1000 ndoda 800 asi haana kuzowana 800 akawana 1000 kwesaka paakambouya akati ndipe 200 then tokuzvipedzisera ndobva akuwa mari kuti aite basa iri with instruction yake yakafanana nezvatinongozvawa zvinongoitika zvakafanana panapa tinopiwa maguidelines ekuti itai ichi neichi neichi endai munoona mhingi endai munoona mhingi ende takazviita in the trust yekuti tiri kuzviitwa nevanhu vanodziva vanoita basa irovo asi takataura zvechinamatovaa then tapedza kuita izvozvo vakatora basa ravo sebasa ravo vakaita zvavakaita kune vanoziva zvavanoita machira akaitwa present everything tezvara varipo after that tatiri muna November tatiri muna October yanga ichipera paOctober November tatodzokera kumabasa vamwe tiri varwere tatosvikawo ndopatakaziva kuti zviri zvanzi Mutumbi nemurume wake wabvira mari yakatorwa yakaenda kwakwana Tezvaku pavakabva ipapo vakabva varova nevanhu vakanga varipo nguva yachiyo kwete isusu wavo vaipapo ndopakabuda mweya uyu ndopakabuda chi mweya ndobva kuti iko zvino izvi mabvira chi zvinhu zvangu ndakuda doro ndopakatanga nyaya murikuona kuti saka isusu musi wa 11 kana muchitendurani ndakati chii ndakati handichazivi kuti mweya uyu uchiriwo vanyakurima here nokuti zvinhu zvakainsa kuti zviitwe zvikuitwa zvese at its level best zvakaitwa nemazvikeezvese ndopakazonzi neRMA chimbirirai Sangosajera achauya kana auya tonzwa kuti zvakapera pekuti chii saka isusu pari kunzi taramba kuita izvi toda kuzivawo futi kuti mweya uyu uchiriwo vanyakurima 1 number 2 baba ava vane zvinhu zvavataura vachitakavapa mwana wavo akanaka but muna 2017 mwana wavo akabudirwa achiti iye ndini sekuru nyamuritungura akati iye inini ndoda 30,000 yandakataura yeroora yemwana uyu 20,000 ndeyababa 10,000 ndeyamai isusu tikati isusu mucha munoma ati gamuchiri mudzimusiro kwanyakuini ndobva tati hatigoni
kutambira mudzimu uyu ndo patakanyorerwa tsamba neruda polisi yekuti mutumbi uyu uende kumusha kwavo kuti zvinogadziswa zvinhu izvozvo. Saka zvaakutaura kuti takavapa mwana wavo asina chinhu ari kunyeva because vakatombobudirwa nezvekumusha kwavo. Saka inini kwangu hangu ndapedza kupataura Israel mafuta makwiri anoita mafuta itotibatsira kana paine mweya wakatobuda uchinzire kumusha want to know kwakazoendeka kana wakaenda sei wakaenda uchidisplacwa nemweya wasi kana uripo ngaudzina kuti mweya uchi kana kuna mweya urapo ruzimbekwa chinyakuri ngaudzika ruzimbekwa nyakuri because chakuitika pane doubt ragame doubt because pane mweya tuiri pamuvana. Saka inini chandinofunga inini chachekutika musarasane munovaziva pamo haidi kuya kurasana because chiri apa mukuchisi imi kuti zviekei ava wakabatsirwawo nemusaidzi avo asi wakasvika papi pavana imini chimbotsvagaiwo saidzi renyu mumwende wokusaidzirani renyu imimi rekwenyu munotsvaya kubatsirwawo kupi ikoko toona kuti zvinosvika papi oteendobhedhei umwe mweya kwasakona kubuya wobva wabvarwa haubudi munhu achita zvarumbenzei haatauri haaitise asi muchitoda kuti mweya uti uriko urikushungudza munhu but haubudi because unenge wakabvarwa pane chinenge chanomucho chakubvara kuseri. Saka chikudiwa kuti mweya uchezeu ubude mweya chaurapo ubude kuti pachoka because unokwanisa kuva kuti mweya imwe wamugona handiwo mweya chaicho wamugona mweya chaiwo mumashure asi wavharwa zvinoita mweya pane umwe mweya unokwanisa kukonzera kuti mweya ubude noumwe mweya unokwanisa kuvhara umwe mweya kuti usabude. Saka iyo kuti very careful ndosati kuti awaita zvawaona nyakurimwa handiti imi sekutorai chimboendaina naye kurimwa chimbodzikeyo kanyi dzikayewo kanyi mumbochifambire muri kanyi muchinzwa mese chaizvo muchokotichirapa ndeidi mobatsira zvinako zvinokasaka muda unokasaka kuda chii handi zviri saka ndosangusekuru chimbodzikanemo vana batanaina mutsvaga iko kwenyu kwamunoziva kuti moenda muite tsvakuruku muchokwa cheshe chese chimude hazvina kukura zvikaramba chidaro deaaaaaaaaa zviri pati chachazva zviteseri saka inii chimwe chichiripo chekuti saida munokwanisa kuti onawo kana mati muri prepared vananyakurimwa munokwanisa kuronga musangana nerepresentative one yevanyakurimwa munongotuma kuti panoita sekuru kwakurimwa wadi achizwa kuti akutikeka kuti chinhu chai chaicho zvikuti chii because chatinoda kuti aende wega tinokwanisa kuenda kwemudzi kuti hari zvatakataura izvozvo but kana kuti mambo enyu ndiani unokwanisa kutora kusika vanhu votsvagira paanoti mhuri dzemuzimbi yavo endei pakati
pasa awe munhu anotsvaga iwe zvakanaka mambo mukati matsanangura kuti dzinozwa dziri tombotorawo mufananidzo unoraiswa kuti operation yese yaitwa neinstruction yese yaitwa tinoramba tiri kufamba yekuza ndosaka ndati kuti kana muchida munhu andika wenyu kuti azwewo pane pachitika zvinhu andisi unokwanisa kuti kana mati hamudini mumirira kubva sekuru akubva kuti zvakazi chakati because what you want at the end of the day toda chii yes chatoda at the end of the day kuti tichaza kunzwa kuti mweya miviri pamunhu hwana uri chaiwo chaiwo mweya chaiwo chaiwo uri kushanda apa ndeupi akakuenda mozwa kuenderera kuti kana mati munogwana munhu anokumirai kana kuti kana mati anoziva kuti muitai sekudaro kwasa kudii wanoita uchadozwa tozwa kuti ndezvokanya kurimwa here kana kuti ndezvokwadi ndezvokwatizvo ino zvakanaka zvekuti baba kuti muti imi munakumira muzvipino zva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 z
mumuza. Munotongota rusungiro. Aita chakati. Sunungura ikana umweya wangu kusara mweya wangu kautezeni. Kausara. Ndio kana uri chi. Saka seguro funo. Tule mwana mkule kumbo ito zwa mula ile.